social media yazara nenawo yaHezekiah. Panguva ino kuri kuonekwa kudzi kana ari maplatforms akaita sana X, Facebook nemamwe maplatforms akadaro yangova nhau yaHezekiah. Panguva ine mutungamiri wenyika akunyatsokulebhliwa as Hezekiah. Mapictures aking Hezekiah akaeditwa achiratidza mutungamiri wenyika President ED Damson Mnangagwa. They are now being rolled out everywhere. They've been flooded. Panguva ino yasobuda pachena kuti VP Constantino Chiwenga is the man of the match, and panguva ino kuonekwa kunzi ndiye anouya achiuya achiintroducer matems anokuita kudescribe the current situation mukatarisa issues dzakaita sematems akaita sana zvegananda. Is the one who introduced them. Issues atakuona panguva ino nematems akaita sana Hezekiah is the same person. Panguva ino vanhu vokunyora vachiti a message from the broken people, we cannot breathe anymore. 2030 is not our future. And was subscribe or like on the bell icon. Anopost hapa na hapa sababu mtukufu wachiti Hezekiah Sirudi is suffocating us. We can't breathe anymore. We as the people of this land don't want the Cape 3 because it's meant to extend our suffering and pain by keeping the incompetent in power without our approval, which is a referendum. Hezekiah must go. Doma developments anobuda nyuko panguva ino anopost mapictures amuri kuona kanzi we refuse your paper of lies, we refuse your 2030 stealing plan, the party is over, keep up your bags and go, type exit now. Doma developments arikubuda panguva ino vanhu panguva ino votanga kutoflada nokuda kwaVP Constantino Chiwenga vakataura the story yaKing Hezekiah. People are saying we are not fools, no more lies, enough is enough, Mnangagwa must go. Pinda comment section yetu dzafura inyuma tukundipa msoro pechitwa ichi. Musawana subscribe or like, once you don't know the bell icon.